vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo ndichida kukuudzaiwo matorero andakaita madam boss vangu vandainge ndichishandira murume wavo. Ndakavatamba chikawadi, but naivo amai ivavo vainge vatori nerimwe zichikawadi rainge richitobhohwa. Saka pandakatanga kuvashandira madam boss vangu ava, it was like many years ago, vasati vashaika, and at that time ndainge ndisingatombochivi kana murume wavo. Zvezvezvi kutoti munhurume unochotoona kutoti munhu uyu ari bo, but unenge usitomborina kana mafeelings for murume wemunhu, but zvinenge zvava kuzoitwa manje nemukadzi wacho ndo zvinozokonzeresa kuti unge uchizotanga kuita mafeelings for munhu iyeye. I did not feel anything for her husband, and you know what, vanhurume vagara vari vanhurume. Ndakangoti ndatanga kushandira madam boss vangu ava ndega ndaitoona kuti baba ava vainge vari up to something, because vainge vaine kamwe kunditarisa kamwe kavainge vachiita, so zvekutoti ndaitongosuspecta ndichitongonyumwawo kutoti munhu uyu anorakidza like munhu anotongondida, but ndaiti kana vanditarisa like that ndaibva ndatongova ignore, then I never bothered to look at him. So at that time vaiti kana vakanditarisa, zvandaita ndezvekuti ndaibva ndatongotarisa zvangu to the side, because ndainge ndisingadi number one kudisturba basa rangu. Ndainge ndakazviudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichivavarira, because amai vangu kumusha vainge vakanditi tinge tichibatsirana, then tobva tazongovakawo, because kumba kumusha kwainge kungoriwo nezvidzimba zvematanda. Saka ndakatoona kutoti apa ndainge ndawana mukana, ndikabva ndaona kuti zvainge zvitori nani kuti inini ndinge ndichiita basa rangu nemazvo uye zvekare ndichiignore uyu murume wamadam boss vangu. So at that time mukomanashi madam boss vangu ivo vakabva vatanga kundishungurudza, vainge vachindibata janki uye vachindikawadha. I don't want to lie, the way yacho yavainge vachindikawadha nayo ndo yakabva yazokonzeresa kuti inini manje ndinge ndichizotanga kupindwa nemweya uya wekuti mukadzi uyu ndoda kuti ndinge ndichimupanisha, because all of a sudden vakangotanga kungondituka, because what had happened was vakati vandipa mari yangu ndikabva ndazoendawo mutown ndokubva ndazotengawo hembe dzangu uye zvekare ndikabva ndatengawo zvima makeup zvangu. So pane rimwe zuva apo pavakatobvawo kubasa vakabva vaona kuti ndainge ndakatopoda paya, but ndainge ndakatopfekawo zvainge zviine hunhu. So since it was month end handina kana kumbofungidzira kuti it was a problem kuti ndinge ndichingozvifadzawo, but vakabva vatanga kupopota. Vakabva vati right now tarirawo nekuti mashatiro acho awakaita apa, on top of that wava kuisa mazi foundation apa, iwewe uri mutema. Foundation iyi inofanira kuti inge ichizozorwa nevanhu avo vekuti vanenge vari vatsvuku. You are really looking funny, and wava kutoita kunge chidhori, and it is so bad on you. Tarirawo nekuti kana body structure yako. Mukoma vakasvika pakundiudza kuti inini ndainge ndiri mukadzi umwe wekuti ainge akashata zvekuti kunyange murume akanzi anenge avharirwa neni in the same room, apa vainge vachitotaura about her own husband, saying kuti kana murume wavo if it happens kuti kunyange akandiona ndakashama nekuda kwebody structure yangu, you will never look at me because I was too ugly, and muviri wangu wainge usina kana structure, apa ndisingagone zvekare kupfeka ndichipfekawo chirunyazi. Mukomana achi ndakabva ndazorwadziwa, because munongozviziva kuti kana uri mukadzi, kana umwe mukadzi so akakushoropodza pamberi pemurume wake, unosvika pakunzwa kuti unenge wava nerimwe bundu mumwoyo mako, and bundu iroro unenge wava kutongozviudza kuti the only way that everything can be okay is if you can date the husband. Ndo zvandainge ndava kufunga at that time. I told myself kuti mai ava vanotondijairira, ndoda kumbova kaurisa, ndoda kuti ndinge ndichirara nemurume wavo, and at that time that is what I did. Mukomanashi, whilst I was thinking about it, nerimwe zuva iye mukadzi wacho ainge asipo, ainge atoenda zvake kubasa, so ndainge ndakatorara mukoma. It was a little bit hot,
saka ndainge ndakatopfeka kamini skirt. Saka pandakangoona murume wacho abva kubasa ndikabva ndatoti panapa mufesi uyu ndamhonyatso kumuona kuti inini naye tinosvitsana kupi, and I was feeling really angry about what his wife had said. So vakabva vapinda ndokubva vaenda kubedroom paya apa ndainge ndakatogara zvakatonaka paya. Then vakazoti vava kubuda mubedroom ndopandakabva ndazorara manje pasofa. Ndakaita zvekurara pasofa, rimwe gumbo ritori mudenga mukoma apa ndainge ndakatokwinya sketi yangu iyeya, then zvose zvainge zvakatosara panze. Saka iye akangoti achingobuda mubedroom achinopinda mudining ndokubva atondiona akabva anyemwerera. So akabva azombobuda panze. Akati abuda panze ndokubva adzoka zvekare. Akati adzoka mukoma ndokubva ndatowedzera kutovhura makumbo angu ndichitoita sekunge ndainge ndisingatombomuoni. Ndokubva auya akabva amira padhuze neni akabva anditi, ko why is it wandinyemwerera pandadarika apa? Ndikabva ndati ndanga ndichinyemwerera nekuti ndiri kunzwa kukuda ende ndagara ndinokuchiva. Kana iye he was like surprised, akabva ati saka kuda kuti tinge tichiita? Ndikabva ndati zvelula lula ndo zvandiri kutoda baba amwana. So iye akabva ati zvino mukadzi wangu andifonera ati ndikufanira kuti ndige ndichiwa kuzomupika up ende tinokwanisa kuzopinda pama 1, hazviite here kuti tinge tichizozviita another time? Ndikabva ndatoti iri bo, because iwewe neni tofanira kuti tinge tichitomboita lula kusvika wega wanzwa kuti waneteswa neni. Ipapo mukoma paakangonditi ainge achida kuzorara neni, ndakabva ndazokumbira off day ndobva ndazombodzokera kumusha. Ndikabva ndazotaura natete, saka tete vakabva vazongondipa umwe mushonga, vakabva vanditi unge uchigeza nemushonga uyu. Ndobva ndadzoka zvekare kuHarare. Ndakati ndichingonodzoka, then ndikabva ndatonzwa madam boss vangu neshamwari yavo vachiti vainge vachida kuenda kumesina kunohodha. Ndikabva ndatofara paya. So on that night he then called me into his bedroom, tikabva tatoita lula yedu iya. And anyway it was not even great because murume wangu uyu iye zvake atongori nekadora. I just took him because ndainge ndichida kungokaurisa hangu madam boss vangu plus imba on top, because soon after the wife had passed away we waited and ndikabva ndazodhimanda kuti ndainge ndichida muchato first ndisati ndamuzvarira. So pacho pandakatsika nditotoziva kutoti ndakatsika pai. So kunyange zvake aine kadora apa, ari murume wekuti anongondipa 2 minute noodles, I just pretend ndinotoridza mhere kani. And when I scream iye anenge achitofungidzira kutoti maybe munhu uyu ndiri kutomupengesa. Kunyange ipapo usiku hwacho ihwohwo ndainge ndichitoita sekunge munhu asina kana kumbogara akarara nemurume before, ndichitotiza izvo kwani ndainge ndichida kungobhilivhisa zvangu munhu. Saka iye akabva anditi the way that you love me, I think kuti iwewe you are far much better than my wife, because kana zvacho zvaunoita pabonde, so aiwa zvaunoita pabonde, kana mukadzi wangu haakwanise kundisvitsa ipapo, because ainge achiti unondigonera, une mamwe maactions unenge uchinyara at the same time kana tava kuita unobva waita very wild and unenge uchiridza mhere. So mukomanashi zvandaizoita ndezvekuti ndaiti murume wamadam boss vangu apo paanenge achindirumbidza paya ndinenge ndakateerera, uye zvekare ndaibva ndazomubvunza like everything izvo zvainge zvichiitwa nemukadzi wake wrong, and I will listen closely. Then ndaizoti next time apo patinenge tava kuita, because iye ainge akandiudza kuti mukadzi wake ainge akavenga staira iya yavanoti staira yembwa. Saka iye ainge achiti ndiyo yainge iri favorite staira yake. So ndakabva ndazotanga kuti pose apo patinenge tichirara tose ndaibva ndatomukumbira, ndobva ndatoti dedi, kana musina kundiita staira yembwa mwoyo wangu unobva warwadza, because ndinenge ndava kutofungidzira kutoti kunzoko maybe kune umwe munhu uyo wamuri kuita naye, because munoigona stereki. Ende dzimwe nguva ndaitomupfugamira ndichitomukumbira ndichitoti please ndinokumbirawo kuti munge muchindiita staira iya yembwa. Ende taiti kana taita kudaro ndaibva ndaridza mhere ndichitomunyepera kutoti anenge achiita sekunge ari kundibaya kuchibereko izvo kwaaniwe nekadora kacho ikako. Saka aibva atanga kundipa mari like aindipa salary even behind my madam bosses ladies back, because aitondipa mari even mukadzi wacho asingazvizivi. So after that was when we were caught, and by the first time when we were caught takatobatwa neshamwari yamadam boss. Hey mukomanashi, and at that time patakabatwa tainge tisingatombozivi kutoti on that day we were going to get caught, because zvakaitika ndezvekudai
boss lady vangu ava vainge vatobuda vatoenda kubasa. Saka we had the day to ourselves because murume wavo he was working in the field. Saka vakabva vazomboti vakati shandei then vakabva vazodzoka kumba. Saka vakati vadzoka kumba and we knew kutoti we were going to have the whole day up to ourselves. Kotaigozivei kuti ivo boss lady ava pavainge vachienda kubasa because murume wavo akabuda late. Apa akabuda late because ainge achida kutanga acommunicata neni kuti ange achinzwa kuti zvose bho here kana kwainge kuri kunzi ainge achazodzoka achibva kubasa. Saka ivo madam boss vakazoti vachienda kumakombi ndo pavakabva vazosangana neshamwari yavo. Shamwari yavo ikabva yazovakumbira kuti yainge ichida mavheji pamba pavo. Saka madam boss vakabva vazongoipa makey egate maspare keys avainge vainavo. Saka isusu tainge tisingatombozivi kutoti ndo zvainge zvaitika, tainge titongozvisimbisa kutoti zvose bho. Saka apa tainge takangotageta kuti vana vechikoro sezvo ivo vainge vachizosvika pamba from 2 until 3 p.m. Saka ndakazviudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita basa rangu nekukasika, then murume wamadam boss paanozodzoka tobva tazoita zvinhu zvedu. Saka iye akabva azodzoka kuma 11 a.m. That was when apo patakabva tazotanga zvedu kuita magemu edu and tainge tichitoita zvedu tirimo mudining muyamiya and tainge tichinyatsokuda space. Mukomanashi takati tiri busy tichinakirana kudaro, then apa tainge tichizvibhilivhisa kuti iye like madam boss kana vava kufanira kuti vange vachidzoka kumba vaizofonera murume wavo obva azoenda obva azonova pick up. Takati tiri busy tichiita zvose zvatainge tichiita ndo patakabva tazongonzwa shamwari yamadam boss ichiti nhai mikovano imi zvamusina hunhu komuri kuitei. Mukomanashi apa tose tiri vaviri tainge tisina kana chatainge takambopfeka. Hey mukomanashi, then murume wamadam boss akabva azotanga kutaura neshamwari yamadam boss. Iniwo ndo pandakabva ndazoita a quick move as my boss lady's friend was speaking with my boss lady's husband. I then rushed to the spare bedroom ndikabva ndatora foni yangu very quickly ndikabva ndatofonera vatete vangu. Ndakati ndafonera vatete vangu ndikabva ndati tete ndikukumbira kuti munge muchindibatsira, you have to do whatever that you need to do because kunoko I am in trouble. Saka ivo vakabva vazondibvunza vakabva vanditi nhai mwana wehanzvadzi yangu ko chii chaitika, what is wrong kuharare ikoko. Ndikabva ndavati tete handina kana airtime but kunoko ndabatwa ndichiita lula nemurume wamadam boss vangu. Apa ndabatwa nefriend yavo saka dhiri mai manje rinotoputika. So mukoma ivo vakabva vazonditi do not worry because ikoko ndichatumidzira masoja angu. Vakabva vatonditi vainge vachida kutumidzira zvikwambo zvavo because vatete vangu ivo vainge vatori muroyi mukuru ainge achitozivikanwa. So mukomanashi by that time pandakazodzoka ku living room ivo vatete vangu vainge vatondiudza kutoti vainge vatovawo busy vachitotumidzira masoja avo. Saka mukadzi uyu akabva azongoti ainge achazoudza friend yake because nyaya iyi yainge ichifanira kuti inge ichizogadziriswa because naiyewo ainge ava kutotya kutoti zvimwe kuda sezvo inini ndainge ndichitamba nemusikana wake webasa, maybe ndainge ndichitopfuurirawo musikana wake webasa kuti ange achirara nemurume wake. Mukomanashi mukadzi uyu akati achingonobuda gate akati achinopinda pamba pake ndo paakabva azorohwa nezvishiri zvainge zvatumidzirwa navatete vangu. Takabva tazongonzwa yava mhere panext door vana vake vadiki vainge vasati vava kuenda kuchikoro. Takabva tazongonzwa yava mhere panext door maid ndiye ainge achiridza mhere achidanidzira zita rangu. Saka uya murume takabva tazongonzwa yainge yava mhere panext door maid uya ainge achidanidzira zita rangu. Ndikabva ndatoziva kutoti zvainge zvaita gogo. Takabva tazonzwa yangova mhere panext door kana ndega ndakabva ndafara because ndakabva ndatoziva kutoti zvainge zvaita chimbambaira chainge chaputika. Vatete vangu vainge vatumidzira zvishiri zvavo zvikabva zvanoti bhogo zvikabva zvarova munhu. Ndaingofungidzira kuti ainge angopiwa warning navatete vangu because ivo vatete vaiti kana ukavatadzira vaikuisa muromo wako paside as a form of a warning. But later on pandikazodzokera kumusha vatete vakabva vanditi vainge vaona kuti mukadzi uyu nyaya yacho it was too sensitive, ainge achifanira kuti ange achifa kani. Ndo zvavakandiudza vatete vangu. Ini handina kana kumbogara ndaendako because ndainge ndichitoziva kuti awa ainge ari mabasa avatete vangu.
then uyu akazova murume wangu ndiye akabva azoenda kuya paakadzoka akabva anditi dear baby zvinhu zvandaona panext door, he said kuti he had never seen something like that. Iye akati akaona shamwari iyi yamadam boss vangu anzi yainge yakamonyororwa mutsipa uye zvekare anzi yainge ichipupuma furo, rimwe furo racho rainge richibuda nemumhuno, rimwe racho richibuda nemumuromo, anzi ainge atofa mukadzi uyu. Even though mamwe maneighbors vakabva vazozama kuti vange vachienda naye kuchipatara, but it was already too late. Akangonzi arohwa nezvishiri ikabva yatongofa yakalodha kudaro. Saka she was the first victim. Mukomanashi inini nemurume uyu takabva tazovimbisana kuti taifanira kuti tinge tichizosiyana nazvo izvi zvatainge tichiita zvekupota tichirara tose, but munongoziva kuti kana vanhu vakagara vatanga kurara vose, especially kana vakatanga kurara vose vasingashandisirane dziviriro, panobva pazoita kamwe kaaddiction. Takangozama for almost a week ndopatakabva tazotanga futi. Takati tatanga kurara tose mukoma apa. Vatete vangu panguva iyo shamwari yamadam boss paainge achiri kumuchwari, vatete vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka kumusha, ndikabva ndamhanya kuya vakabva vazondigezisa nemimwe mishonga, ndokubva vazondipa zvekare imwe mishonga, vakanditi mishonga iyi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoishandisira murume wamadam boss. So mukoma ndakabva ndazotora mishonga iya zvino ndaiti pose pandinenge ndapedza kubika pakunopakura paya ndaibva ndazoisira ivo madam boss wavo mishonga uye zvekare nemurume wavo. Saka mishonga wandainge ndichivaisira iwo wainge uri wekuti vange vachinzwa kusema murume, pose pavanenge vachibatwa nemurume vange vachinzwa kusema murume, but mushonga wandainge ndichiisira murume wavo wainge uri wekuti iyewo pose paanenge achindiona anenge achingonzwa havi chete, havi yekuda kuita bonde nini. Saka murume uyu akabva azova very crazy zvekuti ainge ava kutora mamwe marisk, because nguva zhinji zvataiita ndezvekuti taimira, even though ndainge ndine mishonga yandainge ndichishandisa, but ndainge ndisingadi kuti tinge tichirara tose kana kuri kunzi panenge paine risk. But iye manje aizouya usiku hwose achingoti ari kuda bonde neni, achimboti akadzokera odzoka until one day patakazobatwa namadam boss. Saka takati tabatwa namadam boss, this was late at night. Ivo vakabva vatoti ndakatogara ndanyumwa kuti why is it sometimes ndikamuka ndinobva ndaona kuti murume anenge asimo mumba. So vakabva vazongotaimira one day vakabva vazoita sekunge vainge vakarara vachitoridza ngonono. Murumewo akati achingomuka naivo vachimuka vachitevera, but vakamupa nguva yekuti ange achinopinda muspare bedroom, ndokubva vamirira pavakazonzwa manje tati zii tava busy tava kukweshana, ndo parakabva razongovhurwa mukoma. Iyewo hamene kuti akaita chibharanzi chakaita sei zvekuti akabva akanganwa kukiya spare bedroom door. Ipapo mukoma ndo pandakatoona kutoti awa ainge ava ma1. So takati tabatwa kudaro ndokubva tatanga kurovana, takarovana mukoma nashe. Ndikabva ndati panapa ndoita sei, apa ndainge ndava kutokurirwa pasimba. So nekuda kwemishonga uyo wandainge ndakapakichira murume wavo, then vakabva vatotanga kutorohwa nemurume wavo. Vakabva vati nezvose zvawatoita izvi unofanira kuti unge uchitoziva kutoti munhu uyu haasisina kwaachaenda, iwewe zvitori nani kutoti iwewe unge uchibva pano. And the mistake that she did, mukoma akabva azoti kumurume wake handina basa newe, imba ndabasa nayo, kana motikari handina basa nayo, ndava kutotora tunhu twangu ndava kutoenda, you can have everything. Ipapo mukoma ndo pandakabva ndati kufunga, ndikabva ndati ko uyu ndo unonzi mukanaka uyu wekuti munhu aramwa zvose, aramwa murume ane mari kudai, atoramwa imbaka uyu. Zvinotoreva kutoti kana murume uyu kana kuri kuzonzi tikazowirirana, zvinoreva kutoti ndinenge ndatova landlord kandi ndinenge ndatova madam boss. All my life I had never thought about this. Saka ndakabva ndatoona kutoti mukadzi uyu anofanira kuti ange achitobuda mupicture. And ivo vatete vangu vakabva vati painge pasitomborina nyaya. Mukadzi uyu akazoti makuseni ndopa akabva azoti ainge achida kuenda kumba kwevabereki vake. Mukomana mangwana acho makuseni mukadzi uyu akabva azoti iye ainge achida kuenda kumba kwevabereki vake. Zvino akati apinda mune chimwe chimotikari cheche chikabva chazoita accident. Paaccident iyoyo mukoma, it was a big accident. Pakabva pazofa vanhu vatatu, and madam boss vangu was the one who also died. At that time ndakabva ndazotiza ndikabva ndazomboenda kumusha, but we were still in communication
nemurume wamadam boss uyu. Iye akatonditi iwe chimboenda kumusha so that vanhu vasazosuspecta. Saka ivo madam boss vakati vachienda, so lucky enough madam boss usiku hwacho ihwohwo zvinhu izvi pazvakaitika vainge vasina kana kumboudza even any of her friends or any of her relatives. Vainge vachida kuti vange vachingonozivisa hama dzavo the next day. Saka vakabva vazofa vasati vazivisa or anyone. Vana vavo chete were the only ones who knew kuti mumba mainge muine hovyo yainge yakaitika the previous night. So mukomanashi vakabva vatofa madam boss. Apa uyuwo ainge achinditi iwewe chimbogara kumusha, but aitopota achitoya achitondiona uye tichitopiwawo room, ndokubva atondiroora paya. Ndakatoroorwa in secret tikagara tose for almost a year, then ndokubva azondiintroduce manje kuhama dzake. At that time koma ndainge ndatova nekamwana kacheche when I was introduced. Saka hama dzake dzakabva dzazotongonzwisisa, vakabva vatongoona kuti munhu hapana paangazombogara ari oga. Saka ivo vakabva vazongoti nekuda kwekuti maybe ainge ari maid wake, saka that is why maybe vakazongoita connection many years later. Inini nemurume wangu we have been blessed by God, titori nevana vatatu tose. Ndiyo secret yangu iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.